Ndakarorwa 2008. Ndarohwa 2008. Atisi uzwa bambuya. Yenyu yakadzikira. Ndakarorwa muna 2008 so 15 August. Saka ndarohwa kudaro. Pane munhu mukadzi aiuya pamba pedu pandaigara. Aingoti inini ngogona kugadzira. Saka zvendingogona kugadzira, iwe unogona kuita nyama. Mukadzi aiuya pai? Aiuya pamba. Achidii? Aingotaura kuti inini ndinogona kugadzira. Anogona kugadzira chii? Kugadzira chero zvese zveupenyu. Aiti zveupenyu. Aimudaidza ndiani? Aingouya, aingovereka nawe. Kunge asina kudaidzwa? Aingouya. Saka nyaya yenyu nemukadzi uyu ndeipi? Akazoti ndine zvinhu zvangu zviri panapa. Iye mukadzi iyeyo? Pamwe pachaiti ndauya kuona zvinhu zvangu. Zvii? Iye takazonga pakasvika vanhu vangofirita ngoita malaria control. Wabva kwanzi munorongedza, saka takarongedza mumba. Tarongedza mumba. Wakasvika zvikanzi mama marongedza asi tiri kunyanya kuda kumadziro. Madziro ndokwatiri kuda kuitira kufirita mumba macho. Saka takati kupusha inyodro. Saka ndakazongoona mukuru wekufirita wacho wakubuda warumhanya. Takungotera tukazi icho. Saka takati kumhanya zvikanzi ko mama munogara sei mumba mune chinhu chakadai so. Chinhu chacho chiri chii? Iye wakati mune chinhu chirimo. Mune nyoka. Saka ndati saka zviitwe sei zvikanzi iwewe chingofirita tipfure tiende. Aiwa, izwai mbuya. Saka nyaya yenyu yamutaura iyi, ndoda kuzwa nyaya yenyu neuyu kuti uyu ari panyoka iyeyo ari kukwana papi uyu? Uyu munhu aiti ndine zvinhu zvangu zviri panapa. Akashaya. Saka musi ashaya munhu uyu. Mukoma wakati tete pamba penyu pane zvinhu zviripo zvida kubviswa. Zvakasiwa nemuchakapu. Pane zvinhu zvida kubviswa. Apa takazoya ku2 room, takazobva taigara ku3 room. Tibva tauya kuwaka imwe imba inyuwani. Saka aiti futi ndine uruwakira nyoka umba. Aitu uruwakira nyoka imba ndiani? Iye munhu aiuya wacho mukadzi wangu. Munhu wacho uripi? Akashaya. Akashaya? Saka uyu uripinda papi panyaya idzi dzese? Uyu wakazoti pane zvinhu zviri pamba penyu zvida kubviswa. Musi wekubuyiwa kwenhombe. Mutibatsiro. Sumukai bambo, sumukai tizo. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Zvese zvando zvechokwadi. Zvese zvanchataura ichokwadi. Ndikabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndofanira kutobatwa nemhosva. Mwari atibatsira. Mwari ngaandibatsire. Right. Zvakaitika kune mai awa. Mudzimai wangu inini akafa. Mudzimai wangu akafa. Takagara 3 weeks. Taiga mudzimai wangu. Mai awa wakauya kumunda kwangu. Wandoshanda. Wauya kumunda kwangu mai awa wakauya wachiti hanzi tinoera mutupo umwe chete shumba. Kwanzi mukomanda auya. Tete kai kwakanaka here? Kwanzi kwakanaka. Mukwambo wangu ngewadero kubvunza murume wake. Kwanzi hange vari tiri kuita izvo. Ko masoko kwakanaka kuti musvike kuno kwaenda inga muteuro wangu wakatorwa nemudzimai we. Right. Mudzimai wangu aitora muteuro. Ane 3 weeks afa. Imi murutera dombo. Ndafunga kuti kuya kwamaita kuno kupamwe makami nechikwereti kana kuti iye anga ine chikwereti chenyu. Pamwe ndo zvamafambira kuya kuno. Murume kuya kwamaita kuno ari kuzviziva here? Zvikanzi murume wangu asi kuzviziva. Imi muteuro wamunoreva imi unoreva here kuti imimi makatora muteuro uyu wamunoshandisa mese nemudzimai wangu kana paine mhamba? Handiti zvikanzi aiwa muteuro wakatanga kutorwa nemuroora wake iye, mwana wemurume wake, mukadzi wemwana wemurume wake. All right. Saka waibva watora muteuro kutaura muroora wake ivava
waenda nemuteuro waibva unonzi nemurume wacho dzosera. Waibva wadzosera wakanda pamadota. Apa mukadzi wangu apa. Matsanangura wangu achiti. Mudzimai wangu aizouya kuti papa ine doro pamba pawo ndisingazivi. Semunhu ini ndandimwo zvangu doro. Kwakusvika wanzi wabva waenda padota paya. Mundibatsiro ipa. Mudzimai wangu abva kumba kwakabva asvika padota redo remhamba. Pakapa ine doro. Aibva asvika ubva atora ichi muteuro uya. Saka ini ndakabvunza tete wao ndikati tete imimi muri wati mudzimai wangu akaziva kubva kumba kwake kuya kuti padota remhamba rakawanda. Akaziva sekuti papa ine dombo remuteuro. Kwanzi muteuro wanga wadzokeswa nemukadzi wemwana wayo murume wacho. Saka zvanga adzokesa Mairedi paazouya abva atora muteuro. Right. Ndopandabvunza ngati inini Mairedi zvatora muteuro imini. Muteuro zvaakatora. Muteuro uyu aiushandisa mese kuti Mairedi akabika doro kumba kwake anoushandisawo. Kana doro rapera kumba kwa Mairedi wodzoserawo kwamuri kana mimi mabika doro wodiniwo moti moshandisawo. Zvikanzi aiwa wanga uri wangu inini wekundichengeta inini kuti ndiitewo pamiri nekudini. Nekuti zvavari papa vanambobvira vaita nhumbu pakana imwe. Anditika. Saka ndikati tete mandatora ndinogara kune makudo ndandine matombo angu ereke ndandakaisa muchimugomo. Ndiita kuti makudo akava. Ndikabva ndanokora matombo nemaoko mai. Ko tete muteuro wamunoreva matombo akakura fanika aya zvikanzi akatokurisa. Kadombo kadikidika kada. Ndikazvinoona Mairedi akafa part 1 3 tautenda 4 man. Mu 4 weeks. Imi mutanga wakabvunza dombo saka mungazwa pane dombo erene nemorwa zvinhu zvaitika muri kumba iko kwenda anditi kuno kumundi. Saka muribvunza dombo kwandiri sei. Zvikanzi ndo zvandanda ndibvunze ndidini ndikuda dombo rangu. Kati zvino zvedombo ina handina chandoziva ba tete dzokera yenyu kumba kwenyu anditika. Saka ndibva ndanguti iye ava angozi pamwe zvapera sorry mukoma ndibva ndambonyarara. Saka ibva tagara kuti June 10 mudzimai wangu ndo pakafa. Mukoma wayo mudzimai wangu futi aibva afa musi wa 22 July. Pamwezi wakati. Vanatezvara wabva uyu. Kuyoiganyi mudzimai wangu uyu anditika. Uyu ndo pandakavanda achikuti vanatezvara inini pane nyaya yakasara itika pana. Mai vakauya kumunda kwangu vakaitaura zvakati. Mai vakati hanzi vanoona muMairedi mumba mavo. Mai vanoona mudzimai wangu mumba mavo wanga wakutobikira panze. Saka imimi vanatezvara namai guruma uya imi hanzi hama dzaMairedi. Ndikudaidzire munhu mutaure naye nekuti inini bhuku rino rese hapana pandakambozwa kuti Mairedi ari kuoneka mumba memunhu. Asi uyu autobikira panze pamusana pekuti ari kuitiza Mairedi mumba. Anoti kawika ndikaenda kuhuni paanotema kudai kuti akatema muti kudai anotonzwa panikisi pautotemwa. Paanocheuka anoona Mairedi ari kutotemwa huni pasai. Handiti. Saka ndibva ndati anikisi inini nyaya inini pache zvangu inini handisisimo munyaya iyi ngekuti Mairedi akafa. Mairedi ane dzinza rake kwaakaenda nemweya wake. Saka hama dzaMairedi ndedzidzi tete chitaura ine vanhu wana maiguru wangu wanga aripo mwana wangu yanga aripo uyo mwana wangu wanga aripo. Haana chakasanangura tete wanga uri ndochema. Right. Ini ndakabva ndabatwa BP kufa kwaita madzimai yangu. Ndakabva ndabatwa BP. Vana nemukomana wangu akazofa futi. Handiti. Baba handi kwaRaiva ndaenda kwaRaiva ndadi kotariswa ndipiwe mapirisi erudzi. Vana wabva watenga mapirisi. Handapiwa mapirisi. Izvo zvimai ndo pakanyora ndo pandakaona futi tsamba Samuel. Waninyora Samuel kwanza kudiwa futi kwa mambo mutasa. Asi ndakaenda pa vanhu varidziwe vanhu. Vaida dombo rawo kwavari handiti. Kuti ndidzo hama dzaMairedi kana paine zvamoda munotaura kwa hama dzake. Ini handichamiri ba. Mairedi anga ari mudzimai wangu ari mupenyu. Zvine zvaazofa ane hama dzake saka ndikoni uchamira ba ipapa. Imimi ndimo chiona nei nehama dzaMairedi. Ndobva alright. Ndobva achienda akavatengesa mombe. Atengesa mombe vatora mapostori Harare. Atora mapostori Harare avazoya mapostori vatora mari. Avanzi vaita tadzinga Mairedi. Handitika. Mairedi hana unyarara kumuona. Arundomuona kana izvo zvaari kumuona kumba kwake. Handiti. Saka musi wandasvika kumba kwake musuno. Ndipo ndasvika ngati imimi tete mimi mauto zvaudzondiita zvekuti ndimuchazondigumburisa pamwe tichazosvika pasina kunaka banini. Hama dzaMairedi ndakakuratidzai. Harare dziriko munobvunza tichaona wangu mwana uyu kana wana wangu kana wamaiguru wangu kuti nhamba dzawo dziripi dzefoni mowafonera mowapa mari wouya mofambira Mairedi kuti aruramba ari kuoneka kumba kwenyu sei. Saka tete uyu inini vakamaitira ari kutondiita pari zvinhu ari kutondishungurudza madzimai angu akafa. Nditori nemakuwa akaita 4 panguva imwe chete. Saka kuti ndizoti uyu ari kuonekwa mumba make pamwe uyu ndiye akakonzeresa handina umbobvira ndakataura naye zvakaipa mukadzi uyu ari kuda kundishungurudza mukadzi uyu mama. Alright, ndazwa. Pane pandoda kuzwa ini. Dombo iro ari kutera kwamuri. Sumuka imbwe.
dombo ro muri kutera kumbako uyu dombo ro muri dombo rangu idombo ripi iro Dombo iri rainzi size yake so. Idombo ripi Ndakaenda kuchechi. Ndakaenda kuchechi. Mandazi ndikona pane dambudziko ravachasangana naro. Pane dambudziko ravachasangana naro mukati meupenyu. Saka tiri kupa mutevero uyu kuti udzivirire dambudziko ravachasangana naro kumashure. Saka ndipo pandakapiwa dombero. Saka pakaita dongo pavauya vanga vari 3 wakati muroora nemunin'ina wake nawo mukadzi vamukoma vanga vari vanhu vatatu. Kazi pane dombo rirapa riri kutitadzisa kuita zvatiri kuda kubva vatora dombo riya riya ubva umhanya ubva waenda naro. Aiyo izwai Imbuya. Ambuya dombo iri raigara papi? Izwai terera kuno dombo renyu raigara papi maichengeta papi? Ndandinganzonesa pamoto panze kana mumba saka maiti mukatsvaira madota mumba momboribvisa mapedza moridzosera pamoto. Ranga rakakura sei dombo? Kakari kadiki. Saka pamakazobika doro kunze obva mari transfer obva marisa doro kunze. Saka pakuzotsvairwa madota edoro obva marishaya vamatanga uritera macho. Vakatotora tatiripo takawanda tiripo saka vanhu wakaita sei? Tatiripo takawanda pamacho mine mama ndobva watoritora. Tobva watora ubva naro. Imimi mapostori akakupai kuti akudzingei mweya ngeepi mapostori? Mapostori akakupai dombo iri ngeepi? Kwani? Kwaching'ono. Kwaching'ono kwacho ngepi? Kwamakoni kwagananzara. Kwamakoni kwagananzara. Tikati izvozvi tikawatsvaga vanokwanisa kuuya. Handizivi pari izvo dombo makarishaya makamboenda here kwauri mukadombo haricharoni? Ndakaenda zvikanzi dzokai. Zvodzokai ipi? Kupai rimwe. Asi dzokai? Hatikupi rimwe. Ngenyi? Makaenda koromba. Mira, all right. Ivi mbuya makarorwa here? Makarorwa? Murume wenyu uripi? Aripi? Anoramba kuuya murume. Ari kumba? Sei asina kuuya pano? Anotoramba. Handina mari yebhasi. Asina mari yebhasi? Imi muri kuoneka. Saka muri kunditaura mbuya kuti nyaya yemauinga panapa inyaya yedombo remuteuro riri kushayikwa. Paumba pangu pachibva Asi pane chii? aiti ndine zvinhu zvangu pamba pangu. Akauya achiita nezvinhu zvake pamba penyu ndiani? Ndiye mudzimai wamukoma. Mudzimai wacho ari kubvepi? Ari kubva kumba kwake kumu. Alright, iyo zvinhu manje muri kuenda kumurume. Ko mudzimai wacho anga ari mupenyu makadii kumubvunza? Ndaenda kwaari. Saka uyu murume uyu anozivei nenyaya yezvinhu zvakaitwa nemukadzi wake? Makaitira muri 2. Iye ndakazoenda. Alright, pamakaenda kunhombo nenhombo iko tora nhombo yenyu. Makaenda nambuya here? Iyo mukadzi wake. Atofa mudzimai wangu angatofa. Wasati wafa ndakaenda. Ndoda kuziva ndati nhombo yenyu pamakaenda kuitora kwamakoni makaenda nani? Pandakaenda kutora ndandinzeka. Mamuri mega? Saka uyu akazoziva sei mukadzi wacho uyu kuti mune nhombo imimi iri kumutasisa kuita zvada kuita? Chamuri kufungira imi alright kuti pamba penyu mukadzi uyu chamuri mufungira imi kuti angada kuuya koita pamba penyu chii? Iye wakati izwai mbuya musati iye wakati dambudziko renyu mbuya munoriziva imi? Dambudziko renyu chacha hamusumburisa vambuya? Murunzwa? Nyaya yenyu chaiyo chaiyo hamusumbotaura.
Saka munoda kuti nini mavhura akuuya panapa kuti mambo Mutasa ndoda kuti vanhu havadzosere dombo rangu. Ndizvo munoda ndiwataura kuti dzoserai dombo. Ndozvamawinga panapa. Ungogadzirei? Mbiyai. Mirai mbuya. Mbuya, imimi muupenyu hwenyu mukurarama kwenyu mune dambudziko rei? Imimi mukurarama kwenyu mumereji yenyu muupenyu menyu mune dambudziko rei riri kunetsai? Dambudziko inini pane pawaiuya dzati renyu dambudziko ramuinaro imimi personal rakazoita kuti muende kotora dombo kwamakoni. Mumbori nedambudziko ripi ramuinaro imimi? Hamuna mbereko. Saka which means dombo ringere mbereko. Mati mune makore mangai? Saka makazoita mbereko ere? Saka dombo iri raka makatitora riri? panguva iyoyo ndandichiri Amuri mudiki? kutarisira kuti rege. Izwai mbuya. You are 52 years old. Asi muri kutsvaga nhumbu. At 52 years. Izwai mbuya. Mukadzi anopinda muperiod yatinoti mumenopause. Andizvo. As from 35 years kukwira wakadzi wakawanda wanenge wapinda mumenopause. Anditi kana wapinda mumenopause it means kuti mazaya haachafambi. Mirai mbuya. Mazaya haachadini. Saka mukana wenyu wekubata nhumbu hakudini wa almost zero. Munopedzwa momo. Andizvo. Saka kana yadaro ndiko kuno kwamunozozvara ukana vanhu varuzvara vana vanozwana miracle. Mwana anozi miracle uye anenge azvarwa age ye45 years kana ye43 kana ye44. Pari kunzi hakuna age yemunhu yaachatarisirwa kunge achibata chinhumbu. Ndosaka izvozvi miracle child. Andizvo. Kana wapinda mumenopause pane zvakawanda zvinoitika. Mafeelings ako ekuda murume anodzikira. Muruzwa mbuya? Mafeelings chaiwo ekuda murume anodini? Anodzikira. Kaendere kenyu kakutera, kutera kwenyu hakusiri consistent. Kuti mwedzi wega wega murudi, muri kutera. Andizvo. Munokwanisa kutera after 4 months. Mbichana futi. Because hakusina mazaya ari kudini? Hakusina chichiri kudini? Chichiri kufamba baba. Andizvo. Chinoti muende muite nhumbu chimbuya. Izvo, ukana wamira kuenda kuma periods. Nhumbu yacho inobva nepi? Ndo saka ndikutaura mbuya. Zvimwe zvacho mbuya izvai. Zvimwe zvacho mbuya. Mwari uyu, Mwari unotiraramisa upenyu hwedu tine zvakawanda zvatosikirwa. Kusaita mwana handi mhosva. Kuita mwana akaremara futi handi chii? Handi mhosva. Munozwa mbuya? Izwai mbuya. Musape munhu mhosva yaasina. Hamuna kutanga kuita 52 nekutanga kuita 52 years guys. Makaita 16 years, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20, kusvika 52. Andizvo. Saka kubva pa 18 apa kusvika pa 30 apa sei nhumbu isina kumbobata. 2008. 2008 mirai 2008 12 4 16. Saka mune 16 years maroorwa. Andizvo. Mune 16 years maroorwa. Asi tikataisa futi pamakaroorwa pamune mangani mari mune 42 handiti 60 6 pamune 32 years. Izvo zvane 52 ka. Andizvo.
asi mumarriage anichi 16 years. Kuti uone kuti akaroorwa rini is 52 ka minus 16 which is 36 years. Mama nonoka futi. Manga magara makanonoka kare. Asingatororwi iba. Asingatororwi iba akatotorwawo pamba atoshaiki murume wacho akatotorwawo ashaikirwa nemukadzi. Aibva afimbirwawo neumwe. Izvo tinoda kuti tino mbuya tikubatsirei. Regai tikubatsirei mbuya. 36 years. Andizvo. Makazoroorwa mazaya asafambi kare. Makarorwa mazaya aro kare. Atomira atopera. Denga iri mombe yanga yadhiraya. No more mukaka. Muruzva mbuya. Musazvitsvagire maproblems nezvinhu zvisinei newamwe vanhu vamubata-bata. Nhasi unomha kuti wangazivi kushayikwa kwenhombo ndokwakushaisai mbereko. Andizvo. Ko izvozvi murutaura kuti muri kuona Mailoid, muri kuona Mailoid, muri kumuonerei Mailoid ane chekuita nembereko, nembereko yenyu anei. Mailoid womuti mukada kutema mukaenda kuhuni mukati demo ga mozwa wa Mailoid kuseri kuti ga. Mukaenda kuda kuchaira mukitchen mukati kotso mozwa wa Mailoid kotso. Chi. Ambuya. Nyaya dzenyu mbuya. Ndikakutarisai kuseri kwenyu. Ndikatarisa kuseri kwenyu hakuna uchena boko. Kuseri kwenyu mbuya hakuna uchena boko. Mataura kuti wakomana weCotton wewe uyu. Malaria control. Wakapinda mumba menyu akabuda warumhanya. Wachita tawana nyoka. Mukazongotipedza henyu kupenda. Saka i room yacho yakasiiwa iyi. Makabuda nyoka makazoidini. Dati murume wemalaria control wabuda murumu vari kutiza achiti mune nyoka. Andizika meaning kuti rumu iyo yakabva yadini yakabva yakiwa yobva yasiiwa ina kuzosprayiwa. Andizvo imimi mugari wepo saka rumu iyoyo mundori nayo. Takazobva ikoko taakugara kuimba yatakawaka. Aitaura futi kuti kwanzi. Iyi makabva ngosiya here mbai. Izwai mbuya. Ndati mawana nyoka murumu. Andisi. Rumu yacho mwa maisiya. Ndo vanachibvunza kuti izvozvi rumu iyoyo munei? Iri kusenzei? Hakuna vanhu asi uku kwatari uku. Makamatiza umba yacho maenda kumwe. Takabva tavaka imwe. Saka imba yacho makabva ngosiya yakadaro. Saka Inyoka indoripo. Nhasi indoripo. Akazoya zvaiti yakundokunda. Saka makusiya futi yomakawaka. Handikazi nyoka yauku. Saka makusiya futi here pamakawaka. Aiwa zviri kubvunza. Tsika yenyu mbuya ngekuti mukazwa kuti nyoka yau munovaka futi ka. Saka ndati makubva futi here kovaka futi. Because mazwa kuti nyoka yetransfer yakakubva kuyau. Inini mbuya pane dambudziko rangu nemi ndeyekuti mururamba murutera nhombo. Nhombo iyi mubva mara mateki nhombo yangu. Nhombo iyi ngenhumbu here kana kuti ine zvimwe zvisiri zvenhumbu. Asi mbuya chimbondizwai. Muri kufunga kuti imi mukarara nemurume imimi. Muruzwa mbuya. Mukarara nemurume you expect kuita sei? Kuita nhumbu. Andizvo. Asi mukaita here nhumbu musina kurara nemurume. Muri kufunga kuti mukagara nenhombo inokutisai nhumbu iyi. Chinokutisai nhumbu mai murume. Mazwa. Nhombo haitisi munhu nhumbu. Mazwa mbuya. Mazwa here mbuya.
chinoitisa munhu nhumbu chii? Murume. Mazwa, nyange mukadana neumwe mukadzi apa 25 years 50 hamuiti nhumbu ba. Asi mukatora uyo John mungoita nhumbu 1 week. Mazwa mbuya? Right. Saka izvo kutsvaga nhombo izvi, nhombo yenyu haisi yega bai. Nhombo yenyu hamutsvagira nhumbu, mune zvimwe zvamuri kuitsvagira. Kana kuti imimi namai avo pane kwamaisangana, pane zvamunozivana. Because mbuya izwai mbuya. Inini pamwe waindishandisa. Maakutaura manje. Kana maakuti mai waindishandisa, maakutaura manje. Maishandiswei. Maishandiswei. Muripo imi mupenyu. Maishandiswei. Mbuya. Ukatsaga gomo, diro mgomo rodiri. Mazwa mbuya. Ukatsaga diro mgomo rida sei? Aumborishai. Imi mbuya. Wani. Murunitaura zvinhu zvisiri practical. Zvisingaitiki kuchiwana. Kuti mungaita kadombo kakadaiwo kanozi kanogara muchoto. Every day munotsvairwa madota achiraswa. Every day kadombo kana kachisara. Makamboitawo science kana kugumira grade 7. Ndati makamboitawo ere science. Basic science. Inoitwa nemwana ari grade 6 ne grade 7. Basic science. Inokutaura kuti ukapisa chiro chii chinoitika. Next month. Chikatonorwa. Ndati chikapiswa chinodini chino. Chiriri solid form mukachipisa chii chinoitika. Chinodini? Chinoita chihombe ari ndiko kuexpanda kako. Chaita chihombe kukatonora chinodini? Pachinodzoka chii chinoitika? Chinotsemuka. Adizo. Then you expected to dombo renyu haritsemuka rinogara rakadaro haritsemuka. Richipinda mumoto every day. Rari chirinywa. No, it's okay. Ambuya, it's okay. Alright, aswa mbuya. Taizwa nyaya yenyu mbuya. Uyu murume wekao. Haana chanokwanisa kubatsira panyaya yani. Yenyu siyana naye murume. Haana chanokwanisa kubatsirai. Because munhu wenyu imimi wamaidhira naye ane nyaya nemi akafa. Imimi kana muine chamuruda pamunhu iyeye. Uyu siyana naye haana dzinza rimwe chete nemukadzi wake. Munoenda kumusha kwake kwemukadzi. Munotaura kumusha kwake kuti mwana wenyu paakafa akafa nezviro zvangu. Then hama dzake dzikwanisa kubatsirai. Dzokubatsirai. Asi nini my advice to you. My advice to you mai. Virai kugarisika yenyu pamba. Moti Mwari ndinotenda nezvamakandidini. Zvamakandipa muupenyu. Accept kuti hamuna mwana. Kana kurufa mwini usina mwana hamuna chi mwana. Ndo zvamakazina Mwari muchaita. Because zvamakutsvaga izvozvo izvo makuzvitsvagira dambudziko. Nekuti 1 handambobvunza hangu. Hamuna kubvira maenda kwadhokota kuti muzoti pakati penyu nemurume wenyu asingazvari ndiani. Takaenda kukenza. Makaenda uchi? Muenda kuti zvenhumbu makwenda kukenza. Imukoteswa kenza imuda zvenhumbu. Saka chibereko chakanzi. Hanzi chibereko chakanzi chii? Right. Arikamukura mtu arai. Makataurirwa chi a biological chi solution. Biological solution yakataura kuti chibereko chenyu hachina kugara pai panzvimbo. Andizo. Saka kana chibereko chenyu chisina kugara panzvimbo chii chinoitika? Nhumbu haibati. Because wakomana vanenge vachiswima vachikwira wakadai. Imuda kuti wapinde uko. Andika munuzwa. Saka izvozvo zvaida chiremba. Munuzwa. Izvozvo zvaida chiremba.
kuti akugadzirisei kuti chibereko chiende pai, chiende paposition kuti chikwanise kuti muite mwana. Chiremba ndizvo zvakakutaurira izvi. Ndizvo mukadii chimba yakutaurira. Mukafunga kuti chibereko chida kudzoswa panzvimbo nenhombo. Handizvo mbuya. Makazowestira nguwa. Mukatambisa futi nguwa yemurume. Because effort yakaiswa nemurume imi michokwadi muchichiziva yakawanda. Handizvo. Endai kumadhokota kugadzirisire zvinhu zvakakutaurirai kuti ndozviri pamuri. Izvi zvenhombo nechisiyanai nazvo. Mazwa? Muruzwa mbuya? Munopesera maita mweya wakashata. Kutowenga munhu ane kamwana kake karufamba. Nenyaya kuti mashaya mwana. That should not be a problem. Kana mashaya mwana, accept that. Kuti handina mwana. Ndi Mwari akadini. Akadaro. Mukazwa kuwezekana kumhinuko, munozwa kuti munhu wazotora mwana wekuchengeta waadopta mwana. Because this means waaccepta kuti inini nemurume hatiti mwana. Kana kuti hatitodi. Hatidi zvinotinesa, hatidi napikini, hatidi mapamba mumba, zvinotishupa. We want to enjoy life. Regai unobara wadini, wabari, isu ngatiye mari. Wariko wakadaro. Saka imi mazvide kuti sakabara hausi munhu. Ayo, uri munhu. Asi munhu umwe naumwe chipo chake. Muruzwa mbuya? Accepta izvo inai mugare kumba zvakanaka. Siyanai nekutokonyana nema next door. Kana kuswera mutsvaga dombo. Unless muruzwa kuti dombo renyu ranga rine zvimwe zvinhu. Zvisiri zvamuri kutaurira panapa. Dzokai kumapostori kwenyu kwamakaenda nechichemo chenyu munovataurira dombo rangu ndakarishaya. Mukwana mapostori autadza kukupai rimwe dombo, iri miri zviri pane dambudziko. Handizvo here? Ngirozi yangu iri ntaura dombo renyu mbuya, makatadza kurichengeta varadzoka kwaara kuna wakakupai. Dombo manga makubikira kunze, iyi makazibikira, rika makati makazibikirai pamunobikira ndo pamunesa dombo. Asi mimi makaenda kuisa dombo kunze, mama kubikira kunze kai. Mama kubikira kunze kai. Handizvo here? Mama kubikira kunze kai. Asi dombo ranga riri kugara mukicheni. Dombo ranga ruda hutsika nehiti. Ranga risi dombo bambuya. Munuzwa mbuya? Ranga risi dombo ba. Chinhu chamamurufusira moto kamukomana. Tekuti kana kadzirwa kwouya kumubhedha. Vamatadza ukachengeta. Munuzwa mbuya? Garisikai mbuya. Hakuna nyaya musanesa next door bambo. Endai mogare zvakanaka. Kanganwai. Zvakaitika kanganwai. Batsirai maigarisana zvakanaka. Siyanai nedombo rakaenda mbuya rakaenda. Inhamo yakatobvawo pamuri. Handizvo? Inhamo yakatobva pamuri. Siyanai nedombo. Ibva enda henyu. Endai next case. Ini ndine chichemo nambuya. Ndatsvaga padi kuri ndatsvaga mari yekutakura vanhu kuti vanzwewo nyaya yangu. Saka ndiri kukumbira kuti mbuya wandidzosere mari. Aiwa, tichataura ndezi out of court. Next case. Kodai wabatwa nemari wanga wadapiwa ndiani? Dai wanga wabatwa nenyaya wanga wadapiwa ndiani mari?